Ngativabatanzire maoko, ngatibatanze maoko tichitenda Mwari wamasimba ose. Nekuda kwekufamba kwaita nguva yedu tichakumbira tisumuke patikagara. Let's just stand patikagara. Praise and worship mujuya kuno. Mwari wamasimba ose achiramba achingokudzwa mukati memba yake. Panguva ino yana baba nana hapana chandichagarira pano. Taakudzorera nguva kuna baba muridzi wenzvimbo, the men of the house, the men of God. Vatipe zvinhu zvavagadzirirwa naMwari kufidha mweya yedu nekuchengetedza mweya yedu namaropafadzo. Tibatanze maoko muzita riri pamusoro pamazita ose, zita raJesu. Hallelujah! Aiwa, you can do better than that. Hallelujah. Makatendeka Mwari, makatendeka Ishe Jesu. Zuro na nasi nokusingaperi amushanduke. Muri mutsvene, muri mutsvene, muri mutsvene. Dai pasina nyasha dzenyu hakuna nyama yairarama. Taungana kupambiri nokukudzwa kwamuri. Hakuna chimwe chinokosha muupenyu hwedu kunze kwenyu. Tinoda kunzwa shoko renyu. Tizarurirei zvakavanzika mushoko renyu. Tifambisei munzira dzenyu dzokururama nokuda kwezita renyu dzvene. Baba, komborerai, ropafadzai. Yevo sevhisi ino ngaikomborerwe, vanorwara vapore, vakasungwa vasunungurwe, vakatsikirirwa varegedzwe. Muzita raJesu. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Anogona. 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 Jehovah. Anogona. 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 We may be seated in the presence of God. Hallelujah. Amen. Wow. Rukudzo kuvafundisi vari pakati pedu, baba namai Mapranga, baba namai Guchutu, mufundisi Makora, ruremekedzo rwangu. We are privileged to be having two pastors with us here, all the way from Chinoi. I'm seeing Pastor Mkobu is seated behind there. How are you? Thank you, thank you, thank you. Yes. Two pastors from Chinoi. Ndosaka Dr. Naswaka Zikama Amai Varpano. Let's welcome Amai Hove. Thank you, thank you, thank you for coming. We're missing you, man. Msatore nguarefu murikure na chiremba. All right, thank you. Tinawafundisi vaviri all the way from Chinoi. Simukai, mfundisi Kasina Munda, vari muChinoi, na mfundisi ndaukanganwa Tsogorani. Ndopota nchikanganwa zita rako Tsogorani, undikanganwere. Mfundisi Tsogorani, vari muChinoi, na mfundisi Kasina Munda. Vafundisi vangu vanobata muguta reSinoya muChinoi. Munovagamuchira here vakomana? Uyai kuno vakomana.
Nezuro ndakaswera kusinoya ndaiva kunhamo ndichiviga mukwasha wangu aipinda Church of Christ, mufundisi mukuru ikoko. Saka akaenda kunova achiti ava nevafundisi vakawanda nevafundisi vangu vakauya vakandikomberedza vakava neni. Ndosaka vakoma vangu vaneni nhasi, takabva tose kunhamo. Simukai vakoma vangu. I'm proud of you. I love you guys. Yes. Yes. Yeah, ivava tu ava vakoma vangu. We are same father, same mother. Uyu anenge mudiki kwatiri teso uyu ndo mukuru. Ndo mukuru uyu. Tinomuti mukoma B anonzi Baron. Saka yeah, he's still very young. 82, 83 years now. He's still very... What's my wacho masara makagara pasinda? Amuchamuda ere. Uyu ari kutevera uyo is my brother mukoma Isaiah Chiyangwa. Ndiye akandisiyira inini. Saka tiri 3 tinoteedzana. Ndini kadiki kacho kouya uyo. Hallelujah. They are both elders in our church. Oh yes, they are both elders in our church. I love you, my brothers. Mwari werugara akuitire zvakanaka. You may take your seats. Thank you. Right, pana pandine vafundisi tundipoka microphone nayo. Maita seku ipa ya vafundisi kwazisa chechi vanozofunga kuti haugoni kutaura. Muzita ra Jesu, hallelujah. Faith Alive, are you here? I greet you in the name of Jesus, amen. Hallelujah. Ndimfundisi kasina munda. Ndanga nchivati zita rako rinofitawo pandiri nokuti neniwo handina munda. Yes. Muzita ra Jesu, hallelujah. Nokufarira ikereke ya Mwari, Mwari wokudenga kukomborere akuropafadzei muzita ra Jesu, amen. Avo ndomufundisi Tsogolani. Yes. Vana vedu vose, they graduated in our Bible college. They are ministering in Chinoi city. Ndichakumbira youth yangu yepano kuti mubatane nevafundisa. Muende muchinovasimudzira muchivabatsira. Pana ari kundinzwa ndiri kutaura. Thank you so much, pastors. Be blessed. We are so happy to be with you. Hallelujah. Now, thank you so much. I love you guys. I needed music, but my time. Pane kwandiri kudiwa before 1 o'clock. Kune imwe province vakandimirira nditenderei ndifarire mai chisiri munhu nhasi vanezi. Makadi gogo. Been missing you. Naika. We were missing you, mai chisiri munhu. Hallelujah. Ndigogo vedu vepana. Nyangwe vamwe vakavatora. Ngavazvizive kuti vamwe vavo vari kuFaith Alive. Yes, ndeve pano paFaith Alive. Anything ndisu varidzi vamai chisiri munhu. Hallelujah. Chokupedzesera, where is Mr. Secretary? Aenda ku. Kwa wasiya usina kupedzesa basa kayo. Amavhunga una kusiyawo vamhoresa kawo. Now, pane nyaya tine mutendi wedu muno. Aigara paserapo. Vakaita gangrene. Vanonzi Sekuru Peter. Vangano vanoziva Sekuru Peter vaigara. Yes. Saka vari muchipatara kuparire nyatwa ndakaenda unovaona. But vanachiremba vakati there is no other way but kutodimura gumbo. Nokuti tsinga dzichasvika uko zvingazoende vakadimurwa gumbo.
but chandamirira kutaura panapa ndechokuti sekuru Peter havana hama, havana. Panga vachigara mutendi wedu munomu, Baba Jumo ndo vakanobhadhara mari kudziva rasekwa panga vachirenda. Mudzimai uye wavaiuya naye uyo aingomiririra chikafu chatinopa sekuru Peter, akapiwa oenda. Saka pakurwara kwavo sekuru Peter vasara voga. Mudzimai uyo akaenda anongoda pane chikafu. Iye mimi varume muneti kana maroorwa maakutsvaga kuroora. Utonamatisa chaizvo kuti uwane chaiye anobva kuna Mwari. Saka nao sekuru Peter vari muchipatara, vana chiremba vakati kuvapa madondoro nezera ravo iri vanodona, vakati kuvarira zvakare, asi vanoda chiye chine makumbo 4. But indakati hazviite, beta kuvatsvagira wheelchair, vogara muwheelchair. Wheelchair iri nani pane kuti vaine gumbo rimwe rakadimuka ne1 vane chiyechi vachidai, hazviite, but wheelchair will be good. Ndamira pano kubvunza kuti pana angaito here wheelchair isiri kushanda kudzimba uko yaungade kutibatsira nayo, tibatsire hama yedu. Takavatsvagira musha unorerwa vachembera kuti kana vabuda muchipatara tonovaisa kumusha iwoyo. Yes baba. Munayo chi wheelchair. Thank you very much. Wazvinzwa kaiwe mutya vaviri. Vonotora wheelchair tozoenda nayo kugomo. Vonodzidziswa parinyatwa, vonodzidziswa kufamba nayo. Enda hativasiye, tinenge tichienda kunovaona pamusha wenherera ipapo, tichivachengeta. Mumwe wedu sekuru vaye vakatendeuka 2004. Ndichiparidza uko panga pane rufu, ndakunoviga mumwe mwana akanga ashaya, ndichiparidza parufu, ndichiita body viewing. Ndakati kana ari panoda kugamuchira Jesu. Ivo vakanga vari gardener ku next yard, vakamhanya vakapinda, vakauya vakati ndinogamuchira Jesu. Kubva zuva iroro kusvikira nhasi havana kumborova chechi. Nanhasi varwara vaenda, ivo havana hama dzavo ndisu. Saka please hatifanirwe kuita vanhu vasina hanya nevanhu vavo. Isu toda kuvarera, takavatsvagira musha, takauwana, we are going to pay everything, tovaisa musha iwoyo. Ticharamba tichivachengeta kusvikira vabva panyika. Oh hallelujah! Yvonne pataenda kunomuviga ndopa vakauya vachitendeuka. Vakatendeuka vari 1 kusvikira nanhasi tinavo. Saka vana baba nemen's fellowship, musaregerere mumwe wenyu, munopota muchienda muchinoona musha uno. Vana baba, take your position. Tinofanirwa kuchengetana nokurerana. Usafunge kuti zvatiri kutaura zvakaitika kuna sekuru Peter kwako hazviitike. Zvimwe zvinotiwira, zvimwe tinowirwa. Pane zvinokuwira usingazive. Saka sezvawakaitira vamwe uchazviitirwawo. Saka ngatipotei tichibatsirana musha uno. Hallelujah! Pana andinzwawo here pana? Ndakupinda mushoko rangu. Let your living waters flow. Let your Holy Spirit come and take control to every situation that is troubled my mind. Oh, my cares and burdens
unto you. Let your living waters, let your living waters flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control to every situation. that has troubled my mind. All my cares and burdens unto you I roll. Takuvura magwaro. Prophet Malachi chapter 3 verse 16. Prophet Malachi chapter 3 verse number 16. Church, sondo rakapera ndakakutaurirai about the signs of the coming of the Lord Jesus Christ. Vangani vari kurangarira izvozvo? Ndakataura pamusoro pokuuya kwamambo Jesu Kristu. Asi ndakakuvimbisai kuti svondo rino ndichataura kuti kana tatorwa naShe taenda muchadenga, zvii zvichange zvichiitika kuchadenga. What will we be facing? Asi kuti nditange zvakanaka kuverenga rugwaro, beta nditange navakorinde vekutanga chapter 15 pa50 payapa. Vakorinde vekutanga pa chapter 15 pa verse 50 inoti, now this I say, brethren, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God. Zvino hama dzangu, ndinoreva ndichiti, nyama neropa hazvingagari nhaka youshe hwaMwari. Neither doth corruption inherit incorruption. Nokuora hakungagari nhaka yokusaora. Nditarisei mose, zvanzi nyama neropa izvi, nyangwe zvikanaka sei hazvigare nhaka youmambo hwaMwari. Hazvife zvapinda muumambo hwaMwari. Usadade nomuviri uyu haupinde muumambo hwaMwari. Kuti unosvika muumambo hwaMwari, unofanirwa kupfekedzwa mumwe muviri. But haupfekedzwe uyu usati wadonha, kuye kwamunoti kufa. Kuva Kristu hakusi kufa, kurara. Kana iwewe warara, your soul and your spirit ndo inotorwa naMwari yopfekedzwa mumwe muviri, yoenda kunova naShe iri mumuviri iwoyo. Muri kundinzwa here panapa? Muneni here? Right, ramba uchiverenga pamberi. Behold, I tell you a mystery. We shall not all sleep, but we shall all be changed. Tarirai, ndinokuudzai chakavanzika. Hatingavati tose, asi tichashandurwa tose. Kuvata kuri kurehwa uku hakusi kunorara hope. Kuvata kwokufa, kuye kwamunoti nhingi wafa. Hanzi hatisi kuzofa tese, asi tichashandurwa. Kureva kuti Jesu ari kuuya vamwe venyu musati mafa. Hanzi muchashandurwa sekubwaira kweziso. Kubwaira makorekore anoti kuboira. Kuboira kweziso. Chimboboira kamwe chete uone ngodaiso. Unenge watoshandurwa waenda. Pana ari kubata here zvandiri kutaura panapa. Hanzi sokubwaira kweziso. Kungobwaira chete watoshandurwa. Tatorwa taenda mudenga. Hatisi kuzoramba tiri pano. Kumboshanda takaiswa panyika pano kuti titsvake Mwari timutsvangadzire. Nyangwe asiri kure nesu timuwane. Hauna kuisirwa pano kutodadira vanhu. Wakaisirwa pano kutsvaka Mwari.
handozvidzokorora chete. Wakaisirwa pano kutsvaka Mwari. Ndosaka Bhaibheri richiti nyangwe kwamunosevenza, sevenzai semuri kusevenzera Mwari. Zvese zvamunoita batai semuri kubatira Mwari. Nokuti nguva shomanana iri kuuya, tiri kubva pano panyika tichienda. Oh, hallelujah! Hallelujah! Ndichiri kuGlenora ndaiva nomumwe chiremba aiva shamwari yedu. Aindifarira stereki, achifarira nachivhima, ainzi Dr. Shah. Kumba kwangu chaiko aipfuura neko kuGlenora achisvika, how are you pastor? Everything is okay here. Anything, ndichienda kusejari kwake. But paCovid apa ndakaona zvapa TV Dr. Shah washaya. He was a very powerful doctor. Ndaiti ndikasvika nyangwe pane kiu yakadii, anobuda kuzonditora kupinda neni mukati. Ondipedzera ndoenda kumba. But akaenda. Haida kuti ndigare mukiu. Zvichinzi, but iye anobva kuPakistan. Aibva kuPakistan. But aita kandoona zvanzi munhu waMwari uyo musamumise muri mukiu. Musamumise mukiu munhu waMwari. Chaindishamisa ndochokuti muPakistan. Shona yaitomunetsa. But muri kuziva here kuti nyangwe netumari twosiya kubengi itu netwese. So kubwaira kweziso Jesu akangoridza hwamanda izvozvo. Twese turi kusara. Mari dzamunorwira muchinyimana mumba idzi. Kutadza kufara nemari dzenyu. Akangoridza hwamanda. Nemota yaunodisa iye yausingape munhu makii. Iwo vanosara vanofunga vachiti zvaenda. Ngatichiona iko chikwama chiri kupi. Makadhari kupi. Shamwari. Mfundisi Mapranga generation yakuti kanganwisa nziyo dzedu. Taimba pane chorus taimba yetichiti one of these days our spirits will leave us. One of these days we will be with Jesus. One of these days we are going home. When we have our last revival and we close our precious Bible. One of these days we are going home. One of these days, we are going home. Taishika pakora setaiti, get the glory. Get the glory. Get the glory from on high. Sing and shout and testify. Get the glory. Get the glory. Get the glory, glory in your soul. Hallelujah. One of these days, our spirits will leave us. One of these days, we will be with Jesus. One of these days, izvo sokutaura kwandiri kuita mumwe wangu kuti ari kuti kudii. Ndiri kuti one of these days, hamusi kumbondinzwa ime. Ndati one of these days, we are going home. Kwandiri kuti going home hakusi kwenyu sabhuku. Kudenga. We are going home. Tiri kuenda kumusha. Vangani vari kufarira kuenda kumusha. Izvo zvandiri kutaura izvi ngirozi dzokudenga pane dziri kutonyora mubhuku zvanzi vakarurama zvavanotaura. There is a book of remembrance rinonyorwa kudenga. Verengai Malakai 3:16 iye yandamboti titange nayo.
Malachi 3:16. Ndosaka kana tauya kuno nyaya dzatinotaura kune book of remembrance. Oh, hallelujah. Kune iyi book of remembrance rinonyorwa. Verenga kayo. Ipapo vaitya Jehovha vakataurirana. Yes. Jehovha akateerera. Jehovha anoteerera vanotya Jehovha kana Akanzwa. vachitaurirana akanzwa. Bhuku yokurangaridza The book of remembrance ikanyorwa pamberi was pake written before him nokuda kwavanotya Jehovha for them that fear the Lord, vachirangarira zita rake. and that thought upon his name. Hanzi vanotya Mwari pavanoungana vachikurukura. Izvozvo zvamakaita men's fellowship nezuro, makaungana muchikurukura pamwe chete izvozviye. Hanzi Mwari anonzwa, and the book of remembrance inonyorwa kurangarira zvakanaka zvamuri kuita. Hamusi kundinzwa emene. Hey, a book of remembrance harinyorwe pamakuhwa. Can I preach? Can I preach? Izvozvo zvandiri kuita so, a book of remembrance is being written. Nokuti ndiri kuita zvakanaka pamberi paMwari. Vana Muzadzi pamaiticha nezuro, vana Dr. Hove, izvozviye a book of remembrance. Vamwe book of remembrance kana chimwe chete hapana chaunoswera uchiitira Mwari. Can I preach now? Okay, regai ndidzokere pamaridzo yangu yanhasi. 2 Corinthians 5:9. Ninge ndichaperera pana 2 Korinde ipapa. Chapter 5, bvira nayo paverse 1. Tozoenda kuverse 9. Vanzwe kwazvakatangira. Nokuti tinoziva kuti kana imba yedu yenyika, tebhanekeri yedu, ichiputswa, tine chaka... Rega ndiverenge chirungu. Asi uri mukaranga chaiyo uri Tine kutadza chakavakwa kuverenga chinobva kuna Mwari. Yeah. Imba isina kuvakwa namaoko. Tarisai kwandiri. Zviri kutaurwa pano zviri kunzi kana imba yedu yepano panyika muviri uyu uchinge waputsika ndokunge wafa. Muri kuzvinzwa here? Handidi vanobongomora panefa vanhu. Ana ari muKristu ziva zvandiri kutaura izvi. Hanzi muviri uno kana wafa uno. Hanzi tine mumwe muviri. Nokuti Paulos ati nyama neropa hazvigare muushe hwaMwari. Saka nyama neropa pazvinodonhera pasi wafa. Your soul and your spirit does not die. Mweya wako unobuda, wonopfeka mumwe muviri. Once we have got another house made with hands, eternal in heavens. Muviri wacho uri eternal. Uyu hausi eternal. Musi kundinzwa. Ndati muviri uyu hausi chii. Saka paye paunonzi wafa, vakuda kunokupfekedza muviri. Uri eternal. Unoenda pamberi paMwari. Uyu haugone kunomira pamberi paMwari uyu. Asi waunonopfeka. Come on man. Muneni here pana. Kana wapfeka iwoyo manje chindinzwai. Ndo isusu tiri uno uyu. Uno muviri wenyama uyu. Ndo watinoshandira Mwari. Kuti kana tabuda mune uno, topfeka usingafe, takuenda kunopirwa mubayiro, wezvatakabata tiri mune uyu, unofa. Zvakaoma. Iwo unetauriseu, unetauri ndichipa point yakanaka kudai. Yakunzvenga uchitaura manje. Hallelujah. Pana kunzwere zvandiri kureva pano. Mabata. Now ndati
bhaibheri riri kuti kana uyu waputsika tine mumwe uri eternal. Bataipo kuti eternal. Shamwari, muviri uyu nyangwe vanhu vaye vanouya vachiti baba makadi makapfeka zvakanaka iti this is temporal. Ndine uri eternal. Ameno kana chechi ino ichinzwa zvandiri kutaura. Handidi kuti mushaye kuziva zvamuri kunamatira. Muri kubata zvandiri kutaura. Uri mumuviri unofa uyu ndokubatira Mwari kwete kubatira Satani. Kuitira kuti kana wanopfeka uyu usingafe wakuenda kunopfekedzwa korona manje. Yezva wakabatira Mwari. Bvunzo ugirine kuti uri kubata chiiko iwewe. 2 Korinte 5. Enda pavhesi 9 kana iwe kurumbidza tuone ninganonoke. Right. Wherefore we labor that whether present or absent. Saka tinoshingairira kuti timufadze iye. We may be accepted of him. Kunyangwe tichigaramo, kunyangwe tisingagarimo. Ndezvitoora shona izvozvo. Zvasiyana. 110. For we must all appear before the judgment seat of Christ. Nokuti isu tose tinofanira kuratidzwa pamberi pechigaro. That everyone may receive the things done in his body. Kuti mumwe nomumwe apiwe zvakaita nomuviri. In his. Because your soul and your spirit is gone. Wakunopirirwa mubayiro nezvawakaita in the body. Come on. Sure unganopirirwa mubayiro kuti uri kuhura too much. Kozabva nokupi kwezvozvo. Anzi Hallelujah. Uzazviteedzere kasina munda. Unorohwa nevatendi. Kunyanya vacho vanohura vane hasha dzokuti. Ipo pano vamwe vari kuseka ivo zviso zvavo zvatochinja tarisa ugere naye uno. Vari serious vakomana ivavo. Hallelujah. Hanzi iwe, it's either washandurwa watorwa nerapture. It's either wakanga wakafa wakanopfekedzwa muviri. Zvanzi now you are going to the judgment seat of Christ. Now what are we going to do at the judgment seat of Christ? That everyone, Bible rechirungu rati everyone, harina kuti pastors, harina kuti elders and deacons, rati chi, everyone may receive his reward pamusoro pezvaakabata pano panyika. Ndosaka tichiramba vanhu vanongouya kuzogara chete muzilikazi. Shandira Mwari kuti unonowana mubayiro kumberi. Ameno kana muri kunzwa zvandiri kureva pano. Shandira Mwari. Oh my God, hallelujah. Hallelujah. Mai mutya vaviri maimboimba kakudhara kushandira Jesu tinofarira. Kushandira Jesu. Muchafarira mazuva anonyarara iwo. Unoziva kushandira Jesu kunoda kufarirwa. Izvozvi so uri kufara chawaitira Jesu chii. Nokuti anzi ari kuuya kuzopa mumwe nemumwe mubayiro wake maringe nezvaakabata nechimuviri ichi. Nei chimuviri ichi chisati chafa ngachishandire Mwari. Vakomana ndiri kuzama pano. Ichi chimuviri ichi ngachishandire Mwari ichi. Usati wasvikirwa nezuva iri. Ende kwaunoenda uko unononyemwerera. Ameno kana muri kunzwa zvandiri kureva.
nokuti zvakazarurwa kapa 22 paye pavhesi ya12 panoti, and behold I come quickly, ndiri kuuya nokurumbidza, tarirai ndinokurumidza kuuya, and my reward is with me. mubayiro wangu ndinawo, To give every man kuti ndipe mumwe nomumwe according sezvaakabata. to as his work shall be. Hey, why marufu? Haupirirwe mubayiro kuti wakapfeka wivhe pamusoro. Haweyo ndoseka naye muzukuru wangu. Haupirirwe mubayiro kuti wakapfeka sutu yakadarika vamwe. Hazvina zvazvinobatsira. Wakaitirei Mwari? Pana ari kubata here zvandiri kutaura. Wakaiti? Shamwari ka. Zvese mota idzi tichadzisiya nedzimba tinodzisiya, asi zvawakabatira Mwari. Ameno kana muri kundinzwa nhasi. Zvawakaita sei? Zvawakabatira Mwari. Ndakaiga mukwasha wangu nezuro. He was 89 years of age. Ndiye akaroora firstborn yomukoma wedu, the firstborn in the family. He's now late. Vesa vafana, the firstborn, mwana wake musikana. Ndiye ane murume akashayiwa, ndaiviga nezuro. Aiva mufundisi weChurch of Christ. From 1963 ari mufundisi weChurch of Christ. Pakaungana varungu vafundisi, there were more than 60. Nevakuru veChurch of Christ vagadzirira kuti ndisita kunoparidza. Zvakanzi nevana vacho aiwa vakasiya vanyora wiri, vakati parufu pangu panoparidzwa naatezvara vangu namufundisi changu. Vaye ndokubva varamba, mukomana ndokunotora wiri ndokuvaverengesa. Zvakanzi it's okay. Saka takuvagamuchira sa honorable member yedu yasikana. Guest of honor. Tina guest of honor wedu valo. And all that. Ngachishumira. Ndakashumira. Pandakati vanda kutendeuka. Nevafundisi vakasumudza maoko. Chechi yese. Ndarova vhangeri kuti Jesu anoda kururama. Zvese zvatiri kuita zvezvigaro izvi mahumbwe. Vamwe chihure chakutaurwa kuvafundisi futi. Nyengo mukasati ameni hamuna kuzvinzwa izvi. Vamwe vafundisi vari kuhura futi. Vamwe vavhangeri nevaparidzi. Namatirai venyu ava varambe vakamira. Mumachechi umu mane zvimwe zvisingataurike. Pana ari kunzwa zvandiri kutaura here panapa? Mune zvipi? Pane vamwe vakandiinga panapa. Handichataura zvangu kuti ndanani. Nzi baba tatarisa mafaira yenyu uku. Hakuna mufundisi asina faira uku. Nezvese zvawakaita netugirlfriend twako newakamitisa zviriko vanazvo vakomana uku. Vandacheka faira redu taona zita renyu riri clean. Zvinotauya nemadzimai edu nevana vedu ava mutirererewo. Hello? Tauya ona. Tirererei. Iwo unongovonga uchingoti uchiparidza uchingodzokora. Kozvabva nokupi kwaizvozvi? Hallelujah. Hey, nepraise and worship. Ndokumwe kwawanda unzenza ikoko. Handisi kureva imimi, ndiri kureva kwandefamba uko. Mukaona wenyu mumwe ipapapa akufamba zvirizvo, usanyare kuzonditaurira kuti baba pakati pedu apa pane mumwe akuita zvisirizvo. Ini mundiudzai ndoziya kumuita. Kumugarisa pasi. Nokuti muchechi muno hatidi kunetera pasina. One of these days our spirits will leave us. One of these days we'll be with Jesus. One of these days we are going home.
When we have our last revival and we close our precious Bibles, one of these days we are going. Hallelujah. One of these days we are going home. Indiri kukuimbirai changu chandaimba ndichiri mukomana ndisati ndaroora. Iwe tiimbiro chako chawakaimba uchiri musikana usati waroora. Zvakapera nepoto. Hallelujah. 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 Can I preach some more? Jesu ari kuti ndiri kuuya nokukurumbidza. Ndine mubayiro wangu. Ukaverenga kuna vaEfeso inotaura the same. Ndiri kuuya ndine mubayiro kuti ndikupei mubayiro sezvamakabata. Now ndakuenda pamubayiro yacho. Ndotaura mubayiro zvangu. Muneni here church? Yeah. Kuri kupisa. Ende ndatadza kupfeka manje. Ndapfeka dzine dziyaka idzi. Ichi chirionicha. Gandichipedza kuparidza ndiende. Right, ndinodya sadza nawakoma wangu awa. Zvino uyo mukuru wacho haadi usaiwa ndoda indoti amai tibikire derere tiwe ndabva kumusha uko kuzeti ndibikire derere kuno. It's all right, ndibikirai muriwo. Sure. Amai chiangu ndibve kumusha kuti musandibikira derere kuno kutora isadza renyu nederere. Ndigocherei kanyama. Kaka. Vanenge vachifarirana zvavo varitu. Hallelujah. Taurogi rinoitifara mani iwewe. Hallelujah. Mubayiro wokutanga regai ndiuverenge panapa. Kuchange kuine mibayiro yekorona. Ukaverenga zvakazarurwa 3 pavhesi 11 inoti batisisa zvauinazvo. Ubatisise urege kutorerwa korona yako. Behold, I come quickly. Hold fast which thou hast, that no man take thy crown. Kurege kuva nemumwe anokutorera korona yako. Ndinokurumidza kuuya. Batisisa icho chauinacho kuti urege kutorerwa korona yako. Zviri kurehwa muzirikazi. Kuiswa pachinzvimbo chokunzi ndiwe chairman women's fellowship. Woshaya zvauri kuita. Vanegara pasi futi varume vete vakomana ngatisarudze mumwe. Watotorerwa korona. Wakaiswa pana chauri kuita. Ende wakagarira mwena unobuda neshwa. Vamwe vari kuti vanogona ipapo wakavavharira. Iwe usingagone. Uri mukuru kuhosidheko hapana chiri kuitwa. Kupraise and worship uri kuvharira vamwe vanogona kuimba umu. Batisisa chauinacho. Oh, hallelujah. Kana wapirwa position irwa. Pana ari kunzwa zvandiri kureva here pana. Ndakanzi president wechechi isina conference center. Ndikatenga prazi. Ndikagreda ndikavaka matoilets. Iye zvino ndiri kuvaka gotekwa. Ndiri kuita zvese. Yes. Vanondirwisa. Uya utaure CV yako. Ini ndakavaka machechi anodarika 25 muFM. Iye zvino ndiri kuvaka conference center. Iwe unokwikwidzana neni taura CV yako. Kana pokunamatira usati watenga. Conference center yeprovince hauna. Asi unorwisana nachiyangwa. Batisisa pawina hapo. Even kubasa kwa unosevenza. Sevenza se uri kusevenzera Mwari. Wherever you are,
usaite zvokutamba. Mwari ari kuti ndiri kuuya. Iwo musafunge kuti kuuya kuchechi kunoku, kuuya kuzotandara nemi. Kuuya kuzokuudzai kuti basa raMwari riri kuda kukura. Basa raMwari riri kuda kuitwa. Imi mopinda pamunda. Patakatenga panapa. Musafunga kuti ndiri kungoparidzira kuda mari yenyu. Aiwa. Tichitenga pano. Ndanga ndakamira panapa. Dr. Ove. Paine uswa wakandarika. Ndokufamba ndichienda uko. Zimunya anopinda Good Hope. Ndokumisa mota. Baba muri kuite imwe uswa. Ndakati ndopata wana kuti tipindire chechi. Anzi munoita sei? Ati ndiri kutsvaga pokuti tipiche tende. Saka aiwa baba. Regai ndinotora grade rangu. Ndigrade pese pamunoda kuisa tende. Ndokubva auya. Ndokugreda pese. Ini ndichifamba nanamachini nevarume ava. Ndichiti Mwari makati pose paunotsika netsoka dzako ndakupa. Pose paunotsika netsoka dzako ndakupa. I claim this ground. I claim it in the name of Jesus. Taifamba pano tichitaura kudaro. Tapedza kudaro anambogara dare nevarume ava. Ndakapinza maoko muhomwe ndikaenda uko. Kunotengeswa zvidhina ndikatenga 16,000. Nemari iri kubva muhomwe mangu zvidhina zvamakatsikezvo. Ndokuuya ndokuwaridza pasi tichasaisa tende. Ndichiti vanhu vanouya panapa ndiparidzire vanhu vanodya huruva kunge nyoka. Ngavagare pakanaka. Ndabvisa zvidhina izvi ndatenga. Akasvika nditandu. Zvidhina zvauningirika. Tandi ndiwe zviya. Akasvika. Zvanzi mufundisi. Mari maiwana kupi yamatenga zvidhina? Ndakati ndatenga nemari yangu. Saka ndiri kuda marisiti achesi. Hazviitwe izvozvo. Ndipei marisiti. Ndoona akazonopiwa ava. Saka ndzoserai mufundisi mari yake. Akauya nawo kwamuri. But zvandiri kukuparidzirai ndinozviita. Imi musati mazviita. Are you getting what I'm saying? Andimirire zvimwe. Even tichitenga pano. I'm giving you 5,000. Doctor, 10,000. Yokutenga panapa. Ngatiitei. Komfundisi chiyangwa. Ndakati ndokupai 130,000 US dollars. Ndikavapa direct. Shamwari. Andikuparidzire Jesu wandisina. Ndinokuparidzira Jesu wandiinaye. Zvandakaona zvichiitwa naJesu mandiri. Ini ndozvandinokuparidzira. Kuti ukazviteedzera wararama. Pana ari kunzwa zvandiri kureva. Pano patakatenga, pano pandakashupikira. Hausi musho wokwachiyangwa. Ndikafa pano nhasi vanoshedza mumwe mufundisi. Akupfuurira pamberini ndaenda. This is for the kingdom of God. This is for the kingdom of God. Pane vamwe vakutadza kunamata kurwira zvigaro. Kuti izvozvi zvandoita ndowanei, ndozodi. Jesu ndiye ari kuti ndine mubayiro. Mapanzwa here Jesu achiti ndine mubayiro wangu. Come on. Ndine mubayiro wangu. Ndakazviparidza izvi mazuva ano handichaparidza. Akazviteera ndeuya gera pa Glenda Simungu. I preached. Ndikati zvaunobatira Mwari zvichakuponesa mangwana. Akarwara akapinda muAvenues Clinic akandishedza. Ndichipinda akandiburitsira marisita akati baba chegumi ndinobvisa. Marisita ngwara. Zviri kudei pandiri. Ndokubva ndanamata naye. Ndichipedza kunamata mangwana kusaina rundifonera ndaburitswa muchipatara. Kechipiri ndakaparidzapo kuti ma-first fruits. Kuti kana wapinda mumunda, pay ma-first fruits kuti ndasvika pamakandiudza Mwari. She did it for 2 years. Red Cross ichivharwa muno. Vese
iye akashedzwa nokuti anga akabvisa mafirst fruits. Akashedzwa, akapirwa basa kuenda Kenya, Geneva, akaenda. Iye zvino ari kuIsrael. She is seated there, ari kumirira kuira ndege kudzokera kuIsrael. Kutungamirira Red Cross iriko mangwana mahostage ari kubuya. Anga achifanirwa kunge akatoenda but vakakanganisa zita rake pavisa. Saka ndori rugadziriswa but radzoka. Anga achifanirwa kunge ariko ndo vanoona nokunotambira mahostage muGaza vachivaendesa kuIsrael. And she's going back. Asi munomu zviri kunzi Red Cross yakavharwa. But uyu ari kushedzwa kunyika dzacho dzaisiri. Reason ndeyekuti akateerera shoko richitaurwa. Mafirst fruits akapa. Chegumi anotumira ariko ikoko. Chichiuya pano. Are you getting what I'm saying? But vaya vanonzwa vasingaite gore negore, they are the same. Hapana chine chinja. Crown yokutanga, mbairo wokutanga. James 1:12. The crown of life. This is a very special crown. Are you with me, church? Vari kutendeiro muri kundinzwa here? Wonderful, wonderful. Oh, hallelujah. Shamwari chechi ino yapfuura kota yekwenyuka. Zvakafanana? Hazvina kufanana? Asi imi munenge muri pakota mune vanhu vakadai chechi. Masangano twendaunganewa. Hallelujah. Maiona here, blessed is the man that endureth the temptation. Wakaropafadzwa munhu uyo unotsunga mwoyo pakuidzwa. For when he is tried, Nokuti kana atendwa, he shall receive the crown of life. uchapiwa korona youpenyu yakapikirwa avo vanomuda. Kuedzwa. Vanoedzwa. Ndikasazvitaura panapa hapana achazvitaura. Nangarai kuno mese. Muedzo uripo unozikanwa naSatani. Kuti ukatambira pamuedzo uyu, denga hauri nhuwe. Muedzo wokuhura. Ndosaka Satani achishandisa vamwe kupfeka shota, kupfeka zvimbandi-mbandi, nyangwe achiuya muchechi. Unoona mukadzi akaroorwa anopfeka semwanasikana asina kuroorwa. Satani ari pabasa. And the most beautiful women are being used semanjuzu. Nyangwe mukasatameni chokoti chandiri kutaura pano. Vari kushandiswa semanjuzu. Satani ari kuenda achivatora. And that is the end of life. Ndodenga ravo rese iroro. But isu, after this life, tiri kuenda kudenga kunogamuchira zvatakabatira Mwari tiri muchimuviri ichi. Handozviparidza chete ini. Handozviparidza inini. Muri kuzvinzwa here zvandiri kutaura panapa? Chenjerai nomuedzo iyoyi. Hanzi vanoshingirira, vanokunda miedzo. Kudenga taenda pajudgment seat of Christ. Muchanopirwa the crown of life. Hamuna kundinzwa imi. The crown of. Vakadzesa vari munomu. Vashoma vacho vakachata. Ndo vakambopfekedzwa crown yepamuchato iye. Asi vazhinji vokutizira muiziye handiri kutaura. Muri kuseka ndatadza kutaura here. Alright, regai ndisiyane napo. Ndati vachapirwa the crown of. Hallelujah. Alright, regai ndisiyane napo. Regai ndiende pa crown number 2. Crown number 2.
is the crown of righteousness, which is the victor's life. 2 Timothy 4:8. Paulos anoti ndarwa kurwa kwakanaka kwokutenda ndakachengeta kutenda. Kubva zvino, henceforth there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day, and not to me only, but unto all them also that love is appearing. Shamwari, zviri kunzi naPaulos ndagadzirirwa korona yokururama. Shamwari, taurauge rine kuti kune korona yokururama. Kumba kwedu kwatigeroko. Amai havadi kuti ndirambe nditaura zvekumba kwedu, but nditenderei ndizvitaure zvakanaka. Yes. Unonzwa kumba kwedu? Kumba kwedu. Sinzi, baba munoramba makanyarara. Hamusi kuona zviri kuita vana here? Hamusi kuzviona here izvi? Zvino inini manje ndiri kuchengetedza korona yekururama. Ndoramba ndakadii zvangu. Ndoramba ndakanyarara. Baba mkuru ava vanomboti vakasvika zvanzi muningira wenyu anoramba akanyarara. Awo baba mkuru ava anoramba akanyarara. Hakusi kuti handina zvokudaira. Vanoramba vakatsungirira vachawana korona yokururama. Handidaire. Tikavaona kuti vapedza kutaura vese vanga vachitaura, ndonotenga kireti yemakokokora toti inwai mataurisa pahuro padi. Uri murume benzi unoswera uchikakavadzana nevakadzi. Mukadzi haasi ukakavadzana naye, haasi ukupopotedzana naye. Kutoswera muromo uri mumhuno. Akazondidai. Enda unotsvaga wacho asingakudaro. Unomuwana kupi? Anotsungirira kusvika pakuguma achapirwa korona. Hobo, even mumatare matinopinda vakawanda vanorasa miromo. Vanoti vakarasa miromo vakataura votarisa ndoti yes varume, thank you very much, let's proceed. Pfuurira pamberi nebasa raMwari. Musagare pamakuwa. Auwane korona yokururama. Panari kubata here zvandiri kutaura panapa. There is another crown of glory. 1 Peter 5 verse 4. 1 Peter 5 verse 4. There is a crown of glory. Ndichanoiwana. Pane dzandataura apa matoona karekadza ndichanowana inini. Apa nekururama pandiripo. Nyangwe mukasathameni ndiripo. Ndiripo. Ndoiwana korona. Hallelujah. Mukobvu. Ndiripo. Ndinenge ndinayo. Maiwana here imwe. And when the chief shepherd shall appear, kana mufudzi mukuru achizoonekwa, you shall receive a crown of glory muchawana korona yokubwinya that isingasvavi. fadeth not away. Korona isingasvavi. Mfundisi Mapranga, tukorona tukakapfekwa nevakadzi vese vachichata vachiti kiki vachienda twakaora kudhara. Hapasisina. Plus dzimwe korona dzacho dzanga dzisiri dzako, dzakaita zvokunohaiwa. Wangopedza kuchata dzadzoserwa kuvaridzi, masara musina korona. Hauna korona yauinayo muupenyu. Shingirira iri kuuya naJesu.
Ndatishingirira iri kuuya naJesu. Corona yokubwinya. Oh, hallelujah. Iwe, don't forget kuti unenge wapfeka eternal body. Saka wakupirwawo eternal crown. Ya usingakwerete nokudzosa. Kana ugere nomurume wako nomukadzi wako bvunza kuti ko yandakachatisa iri kupi? Wakago. Ana maEvangelia varungozunguza musoro. But kune imwe iri kuuya musatye zvenyu. There is a crown of glory. Mukaona muchechi hosideko ana mai vanotungamira vese mukaona musingaedzwe musingatsoropodzwe hamusi kushandira Mwari. Ukaona ukatsoropodzwa ukatiza muchechi waruza crown. Waruza crown. Josefa akubatwa nomukadzi waPotifa akati no hazvina crown izvi. Akatiza akaenda chaakatizira akazonoiwana crown yake. Pane vari kunzwa zvandiri kureverera. Hanzi vanotsungirira pakuedzwa vachapirwa the crown of when the chief shepherd shall appear. Mufudzi mukuru manje paari kuuya kuzoona vafundisi vaifudza manje. Kasi ya munda kwakutsvagwa vafundisi chaivo vakafudza zvisina chioko muhumwe, zvisiri zvokutsvaga zvakawanda. Uri kuda kuti vanhu vaende kudenga. Ivavo vachapiwa crown. Kwete vari kurwisa kuda kutora chigaro chavasina kupiwa naMwari. Omana nhasi ndiri kuparidza. Regai ntaure corona yekupedzesera, crown number 4. Is it crown number 4? An incorruptible crown for the faithful service. 1 Corinthians 9 verse 25. Hanzi munhu wese anomhanya kumakwikwi anomhanyira mubayiro. Vari kutamba bhora vari kutambira mubayiro. Asi isu muna Kristu Jesu tiri kushandira mubayiro. Come on man. Zvese zvatiri kuita izvi hazvisi kuitira mahala. Zvino mubayiro. Mumwe yeuchidza mumwe kuti there is a book of remembrance. Riri kunyorwa naMwari. Muneni here church? Muneni here church? All right, verenga kana iwe. Mumwe nomumwe unoshingaira pakutamba unozvidzora pazvose. Zvino ivo vanozviita kuti vawane korona inoora, asi isu kuti tiwane isingaori. Hanzi vanotamba here kana kuti vanodii? Bhaibheri rakurati vanoita sei? Pakutamba. Chirungu riri kuti every man that striveth for the mastery is temperate in all things. Hakusi kutamba. But regai nditaure iyoyo kutamba yamunofarirei. Tufana twemazuva ano mufundisi Mapranga hatusi kumirira crown yokudenga. Kanouya kakarova kamwe kabhachi kanomiririra vanhu vese vagare kakapinda so. Vanhu vese vati kakarova zvichena zviye kotanga manje. Zvinodivire vakadzi ndo rinozonyanyisa kuirasa manje. Kwakuuya vasina kupfeka manje vamwe vakapfeka tounderwear chaito. Ivo vanhu vasina kukwanawo kuomberera munoomberera munhu ari kupenga uyu. Munhu ari asina kupfeka hakupengaka. Kumunenge muchiomberera chiivo pa. Murwere ari kurwara uyu. Munoomberera benzi.
asi vanhu vese ava vari kuzviitira crown inoora, but isu tine incorruptible crown. Ndakupedzesa ndichienda pana zvakazarirwa 4 pavhesi ya10 na11. Timu yangu igare yakagadzirira, nokuti ndichibva pano ndiri kuenda kubasa futi. Maiwana, Taiwan. the 4 and 20, kureva kuti 24 elders fall down before him and sat on the throne. Who sat on the throne and worshipped him that liveth forever and ever, and cast their crowns before the throne, saying, go forward, thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power, for thou hast created all things, and for thy pleasure they are and were created. For thy pleasure they are and were created. Shamwari upenyu hwako kana husiri pleasure yaMwari. Oh, are you with me? Nokuti we were created for his pleasure. Kuti afare nesu. Hanzi vakatora korona dzavo. Makantarisa. Vane ma crown of life. Ma 24 elders. Vakatora, vakakandira pasi. Pachigaro chaMwari. Vakati, thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power. For thou hast created all things for thy pleasure. Shamwari, I was created for the pleasure of God. Ndinofanirwa kuita kudarika Dr. Hove. Ndikaona Dr. Hove vachipinda musejari mavo, vachitaurira varwere chichiri kunetsa, munopora, munopora, munopora. Achienda, uyai tione tinzwe. Vari kushanda, vachinakidzwa. Ibasa raMwari, vavari kurapa vanhu vaMwari. Muri kubata zvandiri kutaura here panapa? Iwe komborerwa nokuita basa raMwari. Crown isingaore. Ini ndichange ndinayo inini. Oh, ndopakatorwa nemaRoma manasikana. Pavaimba paya vachiti ndipei korona, ndipei korona. Haikumbirwe. Haikumbirwe. Inouya yega nezvawakabata. Swaira kuuya kuchechi kuzongoimba ndipei korona. Waiteiko? Ndapedza kuparidza. But I want to conclude saying, vamwe venyu, I want to tell you kuti vari kufunga kuti hakuna chinoitwa muBhaibheri chisina mubayiro. Nokuti ndakaverenga kuna Matthew 10. I don't know the verse, but must be verse 42. Inoti, ani nani anopa mumwe wevadukava kapi yemvura, haashaye mubayiro wake, akamupa nezita raJesu. Are you getting me? Iwewe uri kushaya kana chimwe chete, ukaenda kuna Ruka unonzwa zvichinzi, thou faithful servant. Iwewe wakandiona ndisina zvokupfeka ukandipfekedza. Ndiri kuchipatara ukauya kuzondiona. Pinda murugare rwawakagadzirirwa. Shamwari mabasa iwayo kugovera hembe chaiko kupa, haushaye mubayiro wako. Am I talking to somebody here? Peter akati kwaisu takakutevera. Aiwa, hasi Peter. Inyaya yeuyo matarenda. Akasira mumwe 5, mumwe 4, mumwe 2, mumwe 1. Akausirwa 5. Akanoshanda. Akauya nemamwe 5. Pane vamwe vakapirwa matarenda naMwari avakagarira. Wakapirwa chipo chokuimba wakachigarira. Hakuna vamwe wawatrena, hakuna. Sakanzi,
mukanoiverenga iyoyo inokutaurira kuti thank you faithful servant, wakatendeka pane zvishanu zvandakakupa ukaona zvimwe zvishanu, ndakukuti tonga maguta mamwe mashanu, chiva mambo wemaguta mashanu, nokuti wakashanda. Matarenda akawana 4 akadzoka nawo, akapiwa rimwe chete ivo varombo veda. Ndovokuti ndakanochifushira chitarenda chenyu, ndakatya kuti munokohwa pamusina kudyara. Zvakanzi tora mutorerei tarenda, mupe anawo, iye musungei, mumukandire mumoto usingadzime. Unoziva kusabatira Mwari nokusashandira Mwari, uchachema rimwe zuva. Ndazama kutaura nasi. Ndati uchaita sei? Uchachema rimwe zuva. Uyo ari kupinda uyo mufundisi kuSouth Africa, wamuri kuona gera haasi muNigerian, kungokopera maNigerian kuveka. Anonzi mufundisi muusha, ndiye mufundisi wedu kuSouth Africa. I know him very well. And iyeyu mushandi. Pose pandasvikira, nyangwe ndikatenga macheya anouya kuno, ndinongomutaurira kuti ndaatenga pakati, zvechechi tatenga pakati, kuzosvika kwemacheya ese amakagarira ndiye uyo anenge achimhanya nazvo. Mufundisi bati, ndinomhanyisa zvisina akamboona. Kana ndiriko, anga asina mota, ndakatozosvika achiti onai Benz yandakudriver. Ndakuti ndikuda kuti ndimhanyise kuPretoria nchibva Joburg. They will be running kushandira Mwari. But ndo vanhu vari kunowana mubayiro yavo manje. Ndevanhu vari kunowana chii? Muza. Unonowanawo. Wadairirwa nevavadza muzano nowa. Sumuka. Kushanda kwandiri kuita kumufaro, ari kuvaka every day, every step, ndiye murume iyeye akamira. Ndiye murume wandinotuma kuita zvese. Even now ndikati mhanya izvozvi, adaire baba ndakuenda, anonondifonera tovako achitora mapicture muri kuda kuti zviitwe sei. We are working tirelessly. Zvisina, kana ukazoona vamwe vari kurwira zvigaro vakaisa maoko muhomwe, vanenge vachimudadira, asi kuna Jesu anoziva zvose zvakaitwa nemunhu. Ndati kuna Jesu anoziva zvawakabata. Zvose zvakabatwa nemunhu uchanozviwanira mubayiro. Ndapedza kuparidza. Regai ndichitaura vana. Svondo rino ndataura zvatinenge tichiita kudenga, asi ndadimurira nokuti kuri kupisa vamwe vaneta vakungoshama ng'aya. Saka regai pamwe nechitatu, ningari munomu ari kukomana iwe Toro Guy, iwewe ndaukangamwa kazita ndepota ndiringoyeuka maskiripicha anonzi baba anonzi Nangwiya. Ndakamuticha kuBible school ndosaka nchiziya. Kukanganwa kusikuti andumuziye. Anonzi Nangwiya. So kukanganwa kwandiri kuita zita rauyo uyo ane zita remuno muZimbabwe kasiya mundaka andiri kangana. Uyo ndinangwiya uyo harisi remuno muZimbabwe. Uyu ka Tsogolani harisi remuno muZimbabwe. Ndere kuMalawi Tsogolani. Tsogolani nokuti ka uyu murooro wa Malawi. Vamsamba Malawi. Tsogolani Malawi, Nangwiya mumwe ari pa. Saka unondoona nsandaenda Nangwiya ndatenda munhu wese ngasimuke.
Baba, muzita raJesu ndataura shoko renyu rokuti muri kudzoka mubayiro munawo kuti mupe mumwe nemumwe sezvaakabata. Baba, ndataurira vana venyu nyangwe vane nungo kuti vakwanise kubvisa nungo, vakwanise kushandira Mwari wavo, vazowana mubayiro. Pachapfekedzwa vamwe korona, pachapfekedzwa vamwe korona, na ivowo evo varege kushayiwa chokupfekedzwa. Baba, nezita raJesu ndakurayira mweya yetsvina, ndinorayira madhimoni ese iye zvino, ndinorayira mweya yerima yose iye zvino. Evo mhepo dzezvirwere, mhepo dzokurwara, paradzwa nezita raJesu, buda uende nezita raJesu. Iwe mweya unotambudza mamarriages evana vaMwari, ndati kwauri paradzwa, ndati kwauri paradzwa. Iwe mweya wakaipa, chibuda uende, buda uende, buda uende, buda uende. Baba, ndinoregedza kuzodza kwedenga, kuzodza kwedenga, kuzodza kwa Ishe wedu Jesu Kristu, kubva mutende rokupedzesera kusvika rino. Ewo Baba, mweya wenyu mutsvene ngauburuke, ngaufambe zvino, ngaufambe zvino, ngaufambe zvino, ngaufambe. Baba, ndanamata, Holy Ghost power, arrest every demoniac spirit, every satanic spirit. Holy Ghost power, Holy Ghost power, arrest every demoniac spirit. Sungai mweya yakaipa muno, ngaiparadzwe nezita raJesu. Manerebosa, yela rabakaya nderebosh, nenda la rabakaya ndorobose la rabakayata. Yes, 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 yes. Simudza kutenda kwako pane zviri kuitwa naMwari, simudza kutenda kwako pane zviri kuitwa naMwari. Kala rabakaya nderebokosi yandarabas. Mweya yose inotadzisa vana vaMwari kushandira Mwari, mweya inotadzisa vana vaMwari kuvashandira Mwari wavo, ndinoirayira nezita raJesu. Ngairegedze, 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 ngairegedze nezita raJesu, nezita raJesu. Wakamira ipapo right now. Pandatanga kunamata, hana yako yatanga kurova, na zvine iri kurova zvakasimba. Famba netsoka dzako uye pano. Iyewe uri kunzwa zvandiri kutaura right now. Quickly come. Ukanonoka ndakutobuda kuenda izvo so. Ari ndiri kuziva zviri kutoitika right now. Famba netsoka dzako uye, ndakakumirira. Ndakakumirira. Vamwe vose vasara vakamira, simudza maoko ako right now. Ndiri kuda kuti unamate uti Mwari, zvamusina kusima mandiri ngazvidzurwe, zvamusina kudyara muupenyu hwangu ngazvidzurwe. Aya manderebosha. Handina kushedza vanhu vese vandati vane hana dziri kurova. Pandatanga kunamata uyai. Iye zvino munhu wese akungomhanya kuuya, asi panganditaura manga makamira. I want somebody to operate together with me. Father, in the mighty name of Jesus. Munonamata here. Munhu kana chinamatirwa anovhura maziso akatarisa munhu ari kumunamatira kana kuti munotsinzina. Obva utozvinura maziso akantarisa. Tarisa kuna Jesu kwete kwandiri. Hallelujah. Pana ari kundinzwa here panapa. Imimika afundisi, musamire makavharira vamwe. Kana uri pamberi unofamba uchienda uko kuti vamwe vaonepo kumira. Usangomire kungoti tumbi. Tarisawo kumwoko. Tinozvironga zvakanaka. Thank you. Oh, hallelujah. Ndatisimudza maoko ako uti Mwari, dzurai zvamusina kusima mandiri. Oh ya manderebosa. Zvamusina kuisa muupenyu hwangu, zvamusina kudyara mandiri, ngazviende nezita raJesu, ngazviende nezita raJesu, ngazviende nezita raJesu, ngazviende nezita raJesu.
zvamusina kudyara mandiri, zvamusina kudyara mandiri, zvamusina kudyara mandiri, zvamusina kudyara mandiri. Orakamanderebosa, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Zvamusina kusima ngazvidzurwe nezita raJesu, ngazvidzurwe nezita raJesu. Andakamasikete andakamasa, yela raboko sera, yamande reboko sikata, yela rabakayande rebos, konande reboko sika. Iwe nezita raJesu, udawenda, Buddha, come out. Udawenda nezita raJesu. Buddha, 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 come out. In the powerful name of Jesus, I command you, devil, out, out. Buddha, Buddha Wiende, come out. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Buddha Wiende, Buddha Wiende, Buddha Wiende, Buddha Wiende. Come out, come out, come out. Nesita raJesu, nesita raJesu, nesita raJesu. Come out. Buddha Mari, Buddha, Buddha nesita raJesu, Buddha nesita raJesu. Come pray for him. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Nesita raJesu, nesita raJesu, nesita raJesu. Ola rakamandeka, kora kandeka mosikata, aya mandere bokosikata, aya mandere bokosika, iya la rakandeke mosa, nesita raJesu. Come on, murekere nas, murekere, nesita raJesu, nesita raJesu, nesita raJesu. Batai upenyu mwanasikana, nyasha dzerwendo, kuropafadza kwenyu ndo kunopfumisa. Komborerai upenyu wake, ropafadzai upenyu wake, muzita raJesu. Amen. Wakamira ipapo right now. Ndikuda vanoti mfundisi yangu, ndoda kutendeuka, ndoda kugamuchira Jesu Kristo saisho upenyu wangu. Sumudza ruoko rwako namatenewe right now. Sumudza ruoko rwako
Hapanaye. Pana okay. Ndoda kunamata nemi, ndoda kutaura kwauriwe. Bhaibheri rangu rinoti wose anoshandira Mwari. Daniel 12 verse number 3 inoti. And they that be wise shall shine as the brightness of the firmament. And they that turn men into righteousness as the stars forever and ever. Hanzi vanodzora vamwe kuuya kuna Mwari. Kudenga kwatichaenda kuvachapenya kunge nyenyedzi. Enda unoverenga Daniel 12 verse 3. Inokutaurira izvozvo. Shamwari kunamata kwatiri kuita tofanirwa kubatira Mwari. Kuti patiri kubva pano tirege kunorasikirwa nomubayiro yedu. Tinofanirwa kunowana mubayiro mumwe nemumwe. Wakamira ipapo. Shamwari uzvibvunze kuti ndakasikirwei. Hauna kusikirwa zvisina basa. Are you hearing me? Jesu. Madoctors akaparidza nezuro. Jesu akati pakasikwa munhu vakaturikwa maoko zvakanzi berekanai muwande. Okay, berekanai mudi muwande. Now murume wese akaroora vari kuzadzisa kuberekana kuti vawande. Zvino kana wakubuda mumba uchinorara nomumwe mukadzi hamusi kuberekana kuti muwande uri kuitei. You were appointed kuti muberekane muwande mumba menyu. Kwauko kumwe kungonorararara kwauri kuita uko kwakanyorwa papi pavhesani. Kana chechino mukasatendeuka munonotsva nokuti chokwadi chose ndiri kukuparidzirai. Handina nechimwe chete chandasiya. Are you getting what I'm saying? Munofanirwa kumira makasimba. Ngatibatirei Mwari. Nyangwe vaseki vakauya, nyangwe vakadii vakauya, isu ngatibatirei Mwari. With these few words, roda kusangane mangwana kumunamato. We come to pray. Turi kunamata. Nezuro ndakasanga ma-engineers vakandishedza, vakandipa mabooks emazvese, vakati taakuda kutanga kuchera. Taakuda kutanga. Haiti sondorino on Wednesday vari kuenda kunotora maplani edu kusito Farare. Vakuda kutanga kuti tichitanga kuvaka. The devil is a liar. Uyai tinamate. Tinoswera takazvinyima zvokudya. And you come and let's pray. Tonamata kuti Mwari vaite kuda kwavo. Iwewe usina zvokuita muchechi. Joina madepartment aripo. Tangai kuita zvinhu pakereke pano. Vanodyara miti, vanouya nemaruva. Nzvimbo ino ngaishanduke. Ine borehole, ine mvura, ine zvese. Ngatishandurei nzvimbo ino. Ive nzvimbo inoyera yaMwari. Ndinoti Mwari wemasimba ose akuchengetei. Mwari wemasimba ose akupei rugare. Mwari wa Abrahamu naIsaki naJakobo akupei pfuma. Mwari wemasimba ose aramba achipenyesa chiso chake muupenyu bwenyu. Ndinoti nyasha dzaMwari Baba, rudo rwaIshe wedu Jesu Kristu nokuwadzana kwomweya mutsvene zvigare nesu kubva zvino dzamara kwekusingaperi. Amen. Thank you. God bless. Right, ndiri kuudzwa kuti